the reason why ndichiuza kuti ndizvipindure ndichizvidzidzisa zvinondirerutsira, because number one, atina macell group yekuti tingava nekubreaka down these things, and futhi the danger kuti zozesenda kune macell group, the danger yekuti zvidzidzise pacell group munhu wese anotaura mufungo wake. At the end of the day hakuna a solid final answer, because kana muri cell group vamkorevana simdzaro ndofunga kuti answer ndei, hakuna anobuda achiti answer yako iri wrong yako iri right. Munhu wese anofila kuti neniwo ndataura nasi ndataura kuti zvazviri zvechokwadi kana zvazviri zvenhema hazviko. So tonight I'll answer two questions. The questions are as follows. Question number one: is there anything called a ghost? Is there anything called a ghost? Hey, zvokuchisa kune chinhu chinonzi chipoko here? Ndomubvunzo yekutanga. Nyorai pasi mubvunzo iyoyo kana muchinyora. Is there anything called a ghost? According to the Bible, number one, because Bible nditora inoshandisa ndiwo the final say muchikristu chedu. Is there anything called ghost? Tichacompare Bible ne real life situation at the same time. Negati progressive revelation. Chimbo progressive revelation. Kana chiti progressive revelation tinongava kuti kune zvinhu zvakazarurwa Bible rapera kunyorwa. Hallelujah. Kune zvinhu zvakaita sei Bible rapera kunyorwa. So zvazarurwa hazviediwe munhu. Mwari anozarura mubhaibheri iroro kuti aiyo ivhesi ora ndomama musina kuiona ndo inotaura neezvizvi. Hallelujah. For example, imagine isusu tine Old Testament neNew Testament. When Old Testament vava story nakana New Testament. But unonzwa vachinyora zveNew Testament kuOld Testament. Vana Isaiah vaitaura pamusoro paKristu. Kristu vachasati azvarwa. Asati azvarwa vozvinyora zive under Old Testament, because revelation progresses. So we compare magwaro, compare real life situations and also progressive revelation. What mwari ari kuzarura zvinhu sei, because tikabatanidza zvinhu 3 izvozvo zvinotibatsira kuti tive vanhu vari grounded. The question yechitu ndeyekuti, does the dead visit the living? Vakafa vanoshanyira vapenyu here? Does the dead visit the living? Mvunzo inoita kunge yakapusa kana uchitarisa kana kuti yakaoma kana uchitarisa. But tonight may God help us. Does the dead visit the living? Vakafa vanoshanyira vapenyu here? Inini ndototi msandaenda kumvunzo iyoyo nditange nekuti ivo vanhu vanofa here guys? Ivo vanhu vanofa. Hallelujah. I also what is a church. Ivo vanhu vanofa. Varukufa. Nezuro wakafiwa 17. Wakafa 17. Vanhu vanofa. Yes, that's true. Zvinondiratidza kuti ndeitaura ndega kuno. Takati man is a spirit. Yes. He lives in a body and he has a soul. Yes. So tati munhu mweya unogara panyama une muviri. Kana tati munhu afa, inzwai shoko raMwari. Kuna James 2 verse 26. James 2 verse 26. Inoti, for as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead. Semuviri usina mweya unonzi wakafa. Semuviri usina mweya unonzi wakafa. Kutenda kusina mabasa wakafa. Ipapo kuri kutaura kuchinzi kana kukawanika muviri wabuda mweya unonzi muviri wafa. Manizwa? Muviri ukashayirwa mweya waita sei? Wafa. So chafa ichi muviri. So vanhu vanofa. Kunofa muviri wemunhu, naika? Because the spirit does not die. Mweya uche sei? Haufi.
mweya ufi whether ndewe musatanisi kana ndewe wakaipa autofi unobuda chete mupoti. Mabudiro acho marwadziro acho ndozo tinoti rufu. Afa neaccident anotarodaro achire mumba afa zvinorwadza zvese aim yacho kubuditsa mweya pabody kuti titi body yafa. As the body without a spirit is dead, so faith without works is dead. Mubiri usina mweya wakaita sei wakafa. Kwete mweya usiri pamuviri wakafa. Manzo zotaura mweya usiri pamuviri, muviri wacho wakafa. Kwete kuti mweya wafa. The spirit is alive. So the spirit of a man does not die because it's from God. God does not die. Mweya wemunhu wakafa kuna Mwari. Mweya Mwari hafa. Anzi Bible notaura akasika munhu nemufananidzo wake akafemera maari mweya waMwari. The spirit of God does not die. Chinofa ihovhorosi. Chinofa muviri uyu. Bible afa ndandiri kufinira kwa Rusape musoro muviri. Kuchita body viewing right ndichitarisa nje message yangu yakatondimekera sense, especially vanhu vachichema paya vachi vachibatwa vachichema kuti vari kuchema body yafa asi spirit haina kufa. Tikava nekunzwisisa ikoko kuchatibatsira kuti tijekeze panyaya ndaitaura yekuti iye munhu afa anoendepi, because rufu rwemuviri ruriko asi romweyawo zvekare ruriko. Mweya uchasvika pabunzu unofa. Inotaura neBhayibheri ichonzi eternal damnation, eternal death, kufa kusingaperi. I always ask myself, kunenge kuchifika daily here eternal kuti nhasi womuka wofa, nhasi womuka wofa, unenge watonzi wakatofa kudhara. Like Bhayibheri rine language yekuti unozvibvunza kuti apa Mwari mune muchiedza kuti chii, because isu sevanhu hatisi kunzwisisa. In our realm kwatinorarama kana kwanzi kwafiwa ndomasi rafa hatirione futi. So kana ivanzi riri kufa eternal unozvibvunza rinomutsva kwanzi ifa futi. No, akusine nyaya. So when we understand kuti the body without a spirit is dead, that solves the issue yekuti tinzwisise nyaya yangufamba nayo maneno ano. Right. In order for us kuti tinzwisise nyaya deliverance, in order for us to fully experience deliverance, to know deliverance, we have to know the difference between demons, ghosts, and the spirit of the dead. Kana chida kuti nyatsosununguka zviri clear, tinofanira kuziva musiyano pakati pezvinhu zviri 3. Number 1, ghost. Someone say ghost. Demons. The spirit of the dead. Alright, titange nespirit yemunhu afa. Munhu afa. Tatika nasina kutendeuka noenda kubizve. Hanzi kuHadesi, hanzi kuRaeli. Kushiol kana kuti Hadesi. Asina kutendeuka. Muviri wake tinoufushira pavhu paguva, asi mweya wake unoenda kushiol kana kuti kuHadesi. Uyu akatendeuka mweya wake unoenda kuparadise. Takataura kuti paradise Old Testament yakairi pasi, but Jesu paakauya akavuta makizi akaitora ikaenda kudenga. 2 Corinthians chapter 12 verse 3 and mukota kuti Paul anoti I know of a man who was caught up in paradise in the third heaven. So afa mutsvene aenda kudenga, afa asine kururama aenda kushiol. Mubvunzo uoti, so uyo afa akaenda kudenga anoshanyira vapenyu here? Uyo afa akaenda kushiol anopota achibva kushiol kwacho achiuya kuhope dzevapenyu here? Akabva kudenga uya achiuya kuhope dzevapenyu here? Ndo mubvunzo watiri kuansa naso. Timbonzwa vamwe. What do you think? Tiparticipate. Baba. Vanhu vanoita zvekushereketa ndo vanoshandisa vanoshandisa spirit yemunhu
so zitira kuti kune vanhu vane simba, vanhu rekuenda kushiyo vosuka vovhura shiyo iwe buda izvezvi chienda kunotomenda vana vanengekino akachaita kuti ndozva tiri kureva kuri kune vanhu vanoshereketa vanoda vanhu ivava vane simba kunyange johannesburg vane simba chama ndivo vakutomenda iwe aenda kunondimutsira mamhepo aenda that's why that for you to experience deliverance unofanira siyanisa demons, ghosts and the spirit of the dead. Yes. Because kumekwacho kwa uri kuti mweya muno kafa idemon gumo kwa uri kuti kwa uri kuti idemon mweya muno kafa gumo kwacho kwa uri kuti mweya muno kafa ighost. So for us to experience deliverance, Mwari ngatizarurire tione, because how to deal with these things zvakatosiya ndakushandisa inasi utonwari kuti tidzokere naye titange nemvuzo kuti can the spirit of the dead have contact with the living? Mweya wevakafa ungashanyira vapenyu here? Ukaverenga Matthew chapter 17 verse 1 to 5, Matthew chapter 17 verse 1 to 5. Now after 6 days, Jesus took Peter, James and John, his brother. He led them up on a high mountain by themselves, and he was transfigured before them. His face was shone like the sun. His clothes became as white as the light. And behold, Moses and Elijah appeared talking to him. Huh? Jesu anga akararama about 2000 years after ana Elijah. But muvhesi iyi kunonzi paakaenda kugomo kwakaoneka vana Peter vari kuti takaona. Ukaverenga 2 Peter ari kuti we were on the mountain when the glory appeared, a voice was heard. Amenshine nyaya na Elijah because yaikonzeresa kuti iwe unokutaura kuti wakaona vanhu vakafa, wakaona Moses akafa, ukaona Elia achisana kufa. Elia akaita sei akaita ayo chibozomerera maoko iwambozivawo. Elia akaenda nengoro yemoto yemunzini inoimboyayo haana kufa. He was taken. Enoch and Elijah, those are the two people vasina kufa. But Moses Bible inoti akafa akavigwa naMwari ende hakuna anoziva kufa rake. But Jesu anotora vadzidzi vari 3, Peter, James and John, okwira navo gomo. Vari pagomo hanzi Peter, James and John vari kuona kubwinya kwaMwari. Kubwinya kwaMwari Jesu anoshanduka kotanga kuoneka. Vakaona Moses, vakaona Elia, hanzi vachitaura naJesu. What do you think? Now, my wife, what if it was supernatural? What do you think? Murufunge. Because dinabo vanhu tu vakafa vari vatsvena vari kutaura naJesu. Vanga vasiya paradise vakauya kuzosangana naJesu. Hanzi chi? Yeah, that's what people challenge a Bible. Challenge a Bible using our experience. Because kune zvinhu zvakawanda nenyaya yekudzidziswa kwatakapiwa. Noziva kuti kana kune chinhu chandakaona chiri hard kubuda, zvinhu zvakapinda tiri vadiki. That's why kana mai vako akakuudza uri zera iri kuti baba wako haaite akashata, chero baba wako akauya akaita chakanaka nekuchimutarisa manje iri kufa ndakapusa inini, chero auya akati aiwa mbona kuti baba wati hatikuzivei hanzi shiri haichinji wati muririro wayo, something like that. Like so zvinhu zvakapinda tiri vadiki, zvakapinda tichidzidziswa tichikura takura nazvo zvakora.
ende zvimwe zvacho ndo zvinokonzeresa kuti deliverance dzauye because zvinomira sestumbling block zvawakadzidziswa zvimwe zvacho ka ndo zvinochoka deliverance ndo zvinochoka healing zvakana kuti munhu akaudza kunzi kana usina periods aurarama ukauya iwe woti kanda periods rako pasaidi simba wako ukamchira healing anokutarisa kuti wadichi alright ndakanda kopedza unotenga mama wokabira yeku revenge kwakasirira because this thing entered them heavy. So there are many doctrines. That's why in Jambunzai tonight there is actually no scripture. Morambonzo kuchitaurwa nchaya dzebata nchitarisa nyaya mademon usually traditionally kune dzidziso yekuti ukarota hama yakafa ichiuya kuhope dzako idemon rafeka face yehama rikauya kwauri. Most of the times when I was telling some Bible azviko kana kune ane vhesi aambindoti yekuti ningi akazoshanirwa nefesi nedhimoni richinyepera kuti ndimai vake. Why? Because the dead, chimboti the dead afa munhu madhimoni vatumwa vakadona munondizwa afa the spirit of the dead ndeye munhu but madhimoni chi vatuma vakapandikira Mwari. So dzadziri ngirozi dzichira kuti tiri kuti dhimoni ngirozi yakadona inofeka fesi yemunhu youya kushanyira vanhu. Doctrine iroro rinodzidziswa ndakuudza ndati traditional naika ndori accepted rinodzidziswa kwese ukaenda chero upi FM chero kuti macheche chero Bible school vanokuudza kuti hakuna mupenyu anoshanyira nevakafa madhimoni anenge achinyepera akapfeka fesi yemunhu iyo. But ndipe vhesi vanopedzera vakuenda kuma-extra anonzi ma-extra biblical readings to justify that part mune Bible azvipo. But ukatarisa zveakafa achiita ngari kushanyira mupenyu zvinoita kunge zviriko. So that's why that we have to challenge traditional theology using revelation, using progressive, at the same time using the word of God. Because ndakupa scripture pana bekutanga kuti vatsvene Elia naMoses vanoappear kuri kunzi vaitaura naJesu. Ava dai vakatoappear vakasvika vakati kwenzi vakaona vision vari kunzi vaitaura naJesu handozotavere. So kovakafa vataura haleluya iwopa nakurasa vanhu vakafa vanotaura isu toziva vekwedu vasingatauri toziva goziva nechitu chichiri pamubvunzo yekutanga wekuti unonzwa uchinzi manje hanzi munhu ane utsinye hanzi idzi dzine utsinye kudai kozikazofa zova mudzimu tichatambura so kufunga kuti munhu akafa anozoshanduka ozova mudzimu. Wakati kune zvinhu zvokuti ukanyatsotarisa studying the Bible unozoona kuti Mwari ngaanyatsotizarurira tikure pazvinhu tiona, because without understanding ndo paunowanika waenda kuyepedyo waenda sezvauri kuronga. Muna August kune uchirohwa makuva ndaibata muchoteze kune uchirohwa makuva kuchienda ukuva kwedu kunoshandiswa muti wemusawo ndounotorwa. Ukatarisa from today waenda kufinira uone kuti pavanovika munhu muti wemusawo vanouisa papi. Uchaona vanodyara kana vanouisa pamusoro pevhu yari. So most of the time kwakunzi kuri kuitwa zvokumutsa mweya wemunhu wakafa uchipinda musha kunotora munyuwani wonzi uchidhonza pamusoro peguru handei mumba tinochengeta vana. Mubvunzo wangu ndewekuti alright muri kudhonza paguva pane muviri kana muri kudhonza paguva
pane muviri wemunhu muchiti munhu ari paguva. Isusu Bible richiudza kuti ari muSheol kana kuti ari muParadiso. Zviri reu here zviri kuitika munhu? I will tell you the truth. Kuti it's real. It's what? It's real. Because mweya wemunhu haubati. Ukatonzi right now ndokumbira utanganise mweya waningi haungabati. Because that as the spirit, the body without the spirit is dead. So faith without spirit is what is dead. So kwafa muviri pari zvatiri kuda mweya we wabuda umu. Kuti tiunze mweya tinoda muviri toda kutangira pagrave. Hallelujah. Toda kutangira paguva because ndo kwatakanosiya muviri wake. Yes. Ndo kwati njanze bata muswe Thursday so that tibatsirike because hama dzamugore rinoti declaration yangu nehasha yekuti enough of kunorovera makuva tiri vana vaMwari. Enough of kunomenshera kwaSatani isusu kuti zvinhu zvekwaSatani zvitonge mupenyu hwedu. Handingati ndichenda kudenga ndotongwa nemunhu ari kuSheol. Akonyambe chota ndingati ndichenda kudenga inini ndotongwa kuSheol, ndotongwa kuHadesi. Anyway, ndotongwa kudenga ini yangu nyaya. Let your will be done on earth as it is in heaven, not as it is in hell. Right, so as we are still under that question, Yehuti, can the spirit of the dead people have contact with the living? Ndapa example yevakafa varanda vaMwari. But manje yanjeshanisa muswe Thursday again court. Second, 1 Samuel 28. Saulo anoenda kun'anga kunonzi n'anga imutsire Samuel. Yes, Jane. Anotatambura Mwari asingachamupindure. Anoenda kun'anga ndokumbira mundimutsire Samuel. Ndiyo yachabata Thursday ichapindura mubvunzo waBarbara kuti hokune vanhu vanomutsa mweya yevakafa. And the funny part ipapo Samuel akamuka akataura. Usually theologians anoti hayo tona kunge dhimoni ranga ragara rikanyepera ndokushinga nakuudza here rikanyepera kunge Samuel so. But chinondishamisa chekuti voice iro rakataura rari raSamuel rikapedza riri raSamuel rikataura zvokwamwari. Hanzi hauna kunditeerera ndichikuudza ukatsauka munzira dzamwari uri kundimutsirei? Mwari akutorera umambo akaupa Dhavhidhi so hauchatongi ende Zoshua Samuel anokutonga. So unosvika pakuzunza kuti does the living visit the dead visit the living? Ndomubvunzo wedu. Number 2, under the same question, does the living, are they allowed to visit the dead? Ndo pachasova nyaya. Vanovhumirwa here kushanyira vapenyu? Vakafa vanovhumirwa here kushanyira vapenyu? Isaiah 8 verse 19. Isaiah 8 verse 19, the part B inotaura ichiti. Inotaura ichiti. Do we consult the dead on behalf of the living? Tingatsvaga nezvevapenyu kune vakafa? Hazvidi. Zvichireva kuti it must not be done. Zvichireva kuti hazvibvumirwe kuti vapenyu vataure nevakafa kana kuti vakafa vataure vapenyu kuti vataure nevakafa o ivo vakafa kuti vataure nevakafa. Ndikupei this example. Kune mukadzi akaposta, this was post, I don't remember, kwaposta Sphere kana kupi. Aitaura, is it last week? Who said anga nenyaya imunetsa yekuti akafirwa namai vake. Mai vake vakati vakashaya. So aiisa photo yamai vake pastatus. Then murume wake vainetsana mumba, murume ane small house. And then small house yanga ine nhamba yemukadzi ye. And then ikaona status yemukadzi wemurume uyu. Ikabvunza murume kuti naiwe ko mukadzi uyu ari paprofile ari pastatus yemukadzi wako ndiani? Akati ndiyambuyazvo. Kanzi unoziva ndiye mukadzi anonditormenta muhope yeye andishungurudza muhope. Akati wati chii?
murume it seems to go through the same thing. So mukadzi aritaura kuti ndakazonoudza ana sekuru kuti murume akuda kundidzinga kuti ndakanomutsira mweya wamai kuti mutormente nemagirlfriends ake and all. So then hanzi ana sekuru zava zati so iwe uri kucheme muzukuru uri kucheme munhu achichengetedza vana vake iwe uri kuti chiya hanzi uri kuti chii munhu achichengetedza vana vake. Vapenyu havachengetwe nevakafa, whether vakafa vari kuheaven kana kuti vari kushiyoro havabvumirwe kuchengeta vapenyu. Number one. Number two, vakafa whether vari kuheaven kana kuti vari kushiyoro havabvumirwe kushandira vapenyu. That's why Jesus zvakaitika ka1 nana Moses nana. It was a scenario yanga irimo because God wanted to announce a season. Moses akamirira Old Testament. Elijah akamirira the prophetic move. Yes. So kurukunzi vaitaurirana iteziko vaisurrender zvese kuna Jesu kuti mtemo nechiprofita chiri mune munhu tese taiprofita over this man, so ngaatore ndiye. That's why Bible says kuna verse 5 kunonzi kwakasimuka gore rikagara pamusoro paJesu. Elijah na Moses they disappeared, only Jesus akaoneka. Kukanzwika izwi rababa richiti this is my son with whom I am well pleased, listen to him. Maniza uyu ndiye mwanakomana wangu wandafara naye, mutererei. Chibodi Jesu ngaatererwe. Yes, Elijah haasiri anotererwa, Moses haasiri anotererwa, Jesu chete. Chibodi Jesu chete. Yes, naloni ndigare ndatojekesa ipapo just ngezi ndokangana because we can't create a doctrine over one incident. Jesu akataura naye nenyaya kuti God allowed that so that vasarende. Itse zvamunoita mabasa zvezvo kana wakuchaisa basa wakusiya the next person mushift. Elijah kuti uyu Jesu ndiye wandakaprofita pamusoro pake kuti another prophet of my kind who rise, here he is. Elijah the same thing, they are surrendering to Jesus. Kwene kuti Jehovah tati aiwa kana Jesu mpule akatoshanirwa na Elia. Elia, Jelmris, Sprite, Mesh, Erosia, Elia, Yabipano. We don't know what is current myth. So, why it happened? It was surrendered to Jesus. Kuita ngekuvhara Old Testament opening a New Testament muna Kristu Jesu kuitira kuti Jesu chete ndio anozvika. Unozwa kuti Jesus, personally I saw Jesus kuti nitendeo, I had an encounter with Jesus. Lucky enough Jesus died and rose from that day. Dai Jesu akafa asina kumuka ndaigona ndakaona munhu akafa but wandakaona mupenyu. so akafa haabvumirwi kushandira mupenyu, whether afa akatendeuka kana afa asina kutendeuka. So mukadzi uyu mukonjeri nenyaya yake anotaura kuti ndakaenda kwasekuru, vana sekuru vakataura zvavataura. So hanzi rimwe zuva takarwisana nemurume wangu achida kundirova akandidzika mumba kuma2 AM. So hanzi ndakabuda tichienda takuenda kunotsvaka tumota tokuti tiende kumusha. Hanzi ndakabereka mwana wangu mumwe, ndakabata mumwe tichifamba. Hanzi akasvimisa imwe mota, mumwe murume akati naiwe murikuenda pambwe wemupinde mota. Hanzi ndakapinda nevana akati pindai kazi nai mambwe apinde. Mukadzi hanzi ndakatarisa kuti mati hanzi ko avo vari kusarirei, avo vari kusarirei. Hanzi vapi? Ndofunga ndonyaya inogara ichitaurwa iyi yekuti munhu uyu ari kuoneka. Ndakuenda kunyaya yemacosts. Musatya nhasi kune imwe chararimo. Uzaona vhesi. Wakunozaona vhesi. Nemumakabvunzwa vhesi. Right, so Zachara, are the departed saints allowed to speak to the living? You said no. Then number 2, are the ghosts demons that assume the form and the voice of those who have departed the area?
kuti maghost mademoni here ari kufeka face dzevakafa. We said no. Why? Because the dead tati vakafa vanhu, tikati mademoni vatumwa vakadona vakarasika kuna Mwari. So yatsonyatsobata nyaya yemaghost titarise from the Bible. Maghost, iro shoko rekuti ghost ririko here muBhayibheri, ririko. So Bhayibheri rakanyorwa nelanguage 2, Hebrew neGreek. New Testament ndeGreek. PaGreek shoko rekuti spirit vanoti pneuma. Pneuma is P-N, pneuma, P-N-E-U-M-A, pneuma, like zvokuti kunge kufema, pneumatology, pneuma, like pneuma, kwete kunyuma, pneuma. Yeah, vanonokweka kunge uyu mushona anotaura ndevele yake mazuva ananziwati zvambukile munyaka. Avanzamba kuna ndevele yakadaro ari kutanga yake language. Kuvanzi nyuma kunyuma, no, the spirit. The spirit. So the word nyuma rinoshandiswa kureva kuti ghost kana kuti spirit. That's why we are trying to achieve the Holy Spirit kana kuti Holy Ghost. Nitende uba inini nda that my holy brother is too serious. What the Holy Ghost? Wow, man, what if time to go to ghost? You should understand how he was. Bible zvakatofanana, spirit nekuti ghost zvakatofanana. So kune ma-theories two. Yekutanga ndeyekuti pese pakatonzi ghost zvinoreva kuti spirit, number one. The second theory ndeyevanobhiliva kuti maghost atoriko. Yekutanga vanoti pakanzi ghost ispirit, ndevari kuti hakuna maghost. Yechitu yavanototi pakanzi ghost ighost chaivo, they believe ghosts are there, and most of them they encountered them. Sevakambonzi vhesi vakaudza dai vaghost ndakarikoni rega nditi vhesi unovarambira pai vozwa usiku. So gaiti dzokera kumagwaro. Vhesi yekutanga, there are about 4 or 5 verses that I want you to know. Mark chapter 6 verse 49 to 50. Mark chapter 6 verse 49 to 50. You know, when they saw him walking on the sea or on water, they supposed that it was a ghost, and they cried out, for they all saw him and were troubled. But immediately he said to them, be of good cheer, it is I, do not be afraid. Jesu anosiya vadzidzi voyambuka dava sai kuokuta mwekurukuvira Jesu uya achifamba pamusoro pemvura vakatarisa ndofunga dzakapukuta mazizvi ghost. Jesu akati no, musatya, ndini. Is why the other verse, Matthew 14 verse 26 to 27. Matthew 14 verse 26 to 27. When the disciples saw him, if same verse but here expressed are different. When the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, it is a ghost. It is a ghost. Verse 27. They cried out for fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, be of good cheer, it is I, don't be afraid. Zvinoita kugara kutoti no, indini musatya. Dai rari ghost ityai. Zvinoita kunge ari kudandolaka kuti musatye, ndiani? Ndini, it's me, don't run away. Papo unenge wavharura hembe ukatiza uchiti ghost. Jesu no, it's me. Ukainzwa kuna John, sorry, kuna Luke chapter 24 verse 39. Apa anga amuka kufa kune vakafa. He resurrected from the dead. Then he says, behold my hands and my feet, that it is I myself. Handle me and see, for a spirit, kana kuti ghost, does not have flesh and bones as you see me.
mazo zvaverenga pana Jesu anoti amuka kubva kuna vakafa anouya kuvadzidzi vake vona kutiza because amuka kubva kuna vakafa anga asisina ane spiritual body yanga iri body yenyama but iri spiritual body yekuti anga asingachakimitwe aipinda nesetimsenditavhara takiya mando Jesu suro apia umira pana rugare kwamuri apinda kupi because he resurrected from the dead. So he now he had a spiritual body, but in that spiritual body anovapruvhira kuti ndiye Jesu haasi ghost nekuti batai maoko angu munzve nekuti ghost harina nyama harina mabhonzo kuinga maghost atinozva nezvawa nemabhonzo tinozochinji yakati kata wambozvizva vanhu vataura kune yakambonetsa kuma-90s of you must know history kune mwainzi I forgotten the name kuma-90s kudhara ainetsa kudhara takaiudza nababa vangu story iyo vaienda kubhawa anzi yanga iri fambi yakafira yaienda kubhawa rekutuza nekunamba 6 kumakuva ebulawayo so waiti kana ukakwira mota or even uchidriver mota waigona kumiswa vapinde chinoshamisa nchekuti ukamutaudza disappears chamona akumberi ona kumashu ona go and just google Bulawayo ghosts or vantu uchaona a list of them or such people. So you wonder because where these people are who argue my theories ekustaka Bible mumachitaura kuti no guys ini ndofunga kuti hakuna chinonzi ghost ispirit idemon kana kuti mweya munhu akafa mumoti no ndovimba kuti maghost ariko but kana ariko anenge ari chi. I'll give a testimony that was given by Bishop Bismarck. You know as Bishop Bismarck. Bishop Bismarck, that was 2016. Anga invite to church kwaina matana wife. He preached. Akataura zvinhu zvakativhundutsa zvakaita kuti tinostarta Bible nehashi. Akataura kuti hama dzangu, I don't know whether this is the right platform to say this, but I will say it. Akati ndakatenga imba iyi yandinogara imba yangu ndakaitenga imba iyi then ndainzwa masounds mumba zvikuru sei mubhedroom yemwana wangu last born unfortunately mwana wacho akazofa and then mubhedroom wake aidzipwa orara achiita kunge madzikirira ilo until omanifest tonamatira todzinga todidi anzi until one day inini mbune ndibhizimakadana anzi ndakashanyirwa tikanzi right bishop imeni ndinonzi Patrick ndakafa ende ndakaurayirwa nehama dzangu vachindiurayira imba iyi vakandiuraya vakatora imba yangu vakadzinga mukadzi wangu so bishop ndokumbira vakataura zvinhu zvakativhundisa ndokumbira muende kuhama dzangu munovaudza kuti imba yangu ngavadzorere mukadzi wangu imba. Can you imagine ndiwo wakatenga imba ndione mwana ari kurwara ari kutomendwa nechinhu ichi kwanzi chienda kungari kuti mwana wako apore chienda kuti kuhama dzangu unovaudza kuti Patrick ataura nini when he said that kwakanyarara kwakava neconfusion kuti ari kuti nyebera mwana wakaura akazozofa mwana ngomana he died. So why am I saying these things? Nora kuti mwari ambotibatsira some of the things that we are suffering from might be coming from these three regions. The thing, whether we believe them or we don't believe them. Do you know that the fact that we don't believe healing doesn't mean utaiko? The fact that we don't believe heaven doesn't mean utaiko. So many things. Good atheist, I don't believe that there is God. Doesn't mean kuti mwarako ariko. So the fact that is something haina kuzaruka kwa uri. Inini personally I've never seen a ghost. Ndaona ghost, but I can't
also dispute which illegal, because there are people who have suffered under these things. At the same time, munhu asingabhilive pakudzingwa kwemadhimoni arikutaura kuti azine kudzingwa kwemadhimoni kwakapera kare nenguva yaJesu. So tinoona kuti madhimoni akatodzingwa akatopera. Vamwe vakatotota akazopinda munguruve. Hallelujah. Vamwe vakatoti akapinda mupoko. Shwa uzosarudza nguruve okara munguruve madhimoni. So when we understand these things, it makes our deliverance easy, because especially where we are right now, right now, Jesus shows us that a ghost is a spirit that might not be having a flesh or blood like him after resurrection from the dead. Isaiah 29 verse 4. Isaiah 29 verse 4. Note it. And you shall be laid low, speaking from the ground, and your speech shall come humbly from the dust. Your voice shall be like that of a ghost coming from the earth, and your speech shall whisper and squeak as it chatters from the dust. Uchataura kuva pasi. Uchataura kuva pasi. Don't you know ubonge ghost? Ndo imwe scripture inotaura pamusoro pe-ghost. So ndiyedze to conclude my letter here nekudai kuti Anzi na prophetess Anna, who wrote the book Remarriages of Captivity, anotaura this testimony and say vakaenda kuVatican City, nozo Vatican kweCatholic kandi asi takasvika kuVatican tichinoisa prayer sena intercessors, because my intercessors ari prophets namatira nations vainamatira Italy Rome. So anda mwemshena akati go to Vatican and pray. So when they arrived, anotaura oti God opened my eyes during a battle in Rome, Italy. We went to the Vatican to pray for the Catholic people in captivity. Praying in that place caused an intense battle to ensure. The Holy Spirit said to me, you are completely ignoring the army of the dead. They are coming against you. Mobilize my army of angels against them. And when I obeyed that, I remembered that in every Mass, Catholics, they pray a prayer that covers the dead. Agapa example yekuti chero mchinjikwa wavo una Jesu akarovera. Muyamtsvena akataura akati, this is a symbol inofarirwa naSatan, because inomupa kuti afile kuti he defeated me. I'm still what? On the cross. Ndichiri ndakaita sei ndakafa, but Jesu haasi symbol. Ndamboiona imwe clip pa online vanhu vachitotopiwa munochiti chipiyaniso ndechi mchinjiko. Ndakatoinzwa vangu vachinotifindira veka vaisa mchinjiko kuno una Jesu akarovererwa. Vanhu vese vaisvika vachikisa Jesu ari pamuchinjiko. Idolatry. Idolatry. And when you do that, you are opening your heart, you are fragmenting your soul. Urukuvhura mwoyo wako kuti Satan akubate. So ukanzwisisa what I'm saying, it will help you ugone kudina whether the army of the dead, whether was that vanogona vachitaura, vanogona vachiapira handichambotaura, but they are not allowed to do so. So ukarota munhu akafa, in the name of Jesus, you are not allowed in my life. For why do you seek for the living amongst the dead? I'm alive, I have nothing to do with the dead. I read people are not going to Reverend Kenneth E. Higgins, Bachidi Bira, Oi, Bachidi Namati.
vanhu urota baba kuti vachikunamatira vachikudira uyu baba kuti vakashanda. In the case ya Elijah for example, zviri easy because Elijah hana kufa. Ukanzwa Bible richitaura Jesu richitaura sorry ndi Zekaria baba wa John the Baptist. Paanotaura anoti you my son John the Baptist, you shall move in the spirit of Elijah. At least Elijah hana kufa. So zitori zvineka kuzvisisika. Though theology zoita ngezviri wrong. The dead and the living, they have no place together. Akafa nemupenyu avabvumiri kuvape. That's why tichifanira communion tonight. Tichiramba kumutsiwa vakafa because avabvumirwe nekumutswa kwavo kuya kwatiri. Avana kodzero yekuita sei yekudecide upenyu hwedu isusu tivape. Upenyu hwedu unodecidewa nemupenyu akafa akamuka anonzi Jesu. Whether vaenda vakanomutswa sezvaita Samuel avabvumirwe kutonga nyaya dzeupenyu nekuti wangu upenyu notonga kudenga. So auye iwewe usori aiwa I was praying for my sister when she died, and then I prayed. The other manifestation was of the Holy Spirit to tell me in Chinamata kuti zita rake rinozi Abednego. Panga ndakaritaura akakaskima why utswa nani because I don't know them. Abednego uyu brother to my father ndo vakasara vana baba wacho, but then ndiye munhu aienda kumakuva ana baba venyu wosvika oti akatotaura ega tinoenda kumakuva kwana baba venyu tosvika totaura tomutsa mweya yavo totaura kuti vana venyu ngavatambure ikoko. So kutambura kwevana vacho kwaita kunge kuri kufanana. Ukanza vachinzi sisi ava varambiwa ava vadini ava vadzingwa basa because anenge aenda ikoko. So ndozvavachidyire communion nasi kuti Mwari inini ndina Jesu mandiri, Jesu mupenyu mandiri, ndiye anotonga upenyu wangu akafa hongu but akamuka akakunda rufu uye ari mandiri mupenyu uye kuti wangu mupenyu wangu Jesu mupenyu. So ari mupenyu. I don't want any ghost, any dead, any demon coming close to my life. I only have one spirit, that's the Holy Spirit. And dina demon inofanira kunge richibata upenyu wangu because as I just conclude, how they invoke the dead spirit, I'll touch it on Thursday. Let's go deep. Vanhu vakawanda zvinhu zvatiri kutambura nazvo zviri linked nerufu kuti zvinhu sakufambire they invoked death. Rufu takataura tichitaura nyaya yekuti the places regions of death taitaura kuti maregions edeath anonobata chero zvinhu chekuti unogona kubata chinhu chakanaka chofa. Ukasvika wotanga business rinopanda because wakasandudzirwa mweya werufu. For example, wakasandudzirwa zverufu pamusoro peupenyu hwako. Yandaitaura scenario yokumasisa wototaura tinoenda kuguva tosvika totaura tomutsa mweya nanhingi and all that and all. So what the long and short of what I was teaching tonight ndeyekuti Hebrews chapter 2 verse 14 to 15. Those scripture yemuswesana yamaidzidzisa ndiyo tichadya nayo communion tonight. Inoti since the children have flesh and blood, he too shed in their humanity, so that by his death, someone say by his death, as by his death he might destroy him who holds the power of death, that is the devil, and free those who all their lives were held in slavery by the fear of death. And iye Jesu, one of the reasons yekuya Jesu haisi nyaya yekufira zvivi zvemucheno, but Jesu akavinga akauya kuti ape munhu atore our nature so that we take his nature. Akatora our nature so that we take his nature. Tatora nature ya Jesu wozofa ari munhu nenyaya yekuti akatadza asi Mwari munhu odhila naSatani ari munhu on behalf of munhu. Hallelujah, hallelujah. Kunonzi akatora
akatora the form of man, akapfeka nyama neropa kuitira kuti aparadze Satan anonzi ndiye ane simba rerufu, amparadze ari munhu. Nekuti dai ambaradza ari Mwari zvaisva vafei. Nekuti Mwari musiki, Satan chisiki. So Mwari anopfeka nyama, wouya wotora nature yangu neyako kuti atipe nature yake isusu ine change. When you get the nature of God, tave vana vaMwari. Tiri vana vaMwari, we are conquering death in the name of Jesus. Tiri vana vaMwari, hanzi he released them who through fear. Hanzi abo vanga vakabatwa ne bondage and to fear into lifetime bondage. Someone say lifetime bondage. Lifetime bondage. Kusungwa kwa upenyu wese. Kune vanhu amatako vakasungwa upenyu wese. Kwenye nasi sununguka ne communion. Yes, because Jesus akati sunungura. The Bible says to free those, to free those. Kusunungura abo through their whole life were held in slavery by their fear of death. Kuchikarufu kunokuyisa kuti ugare uri mu bondage. Yes. Do you know that I'll tell you this. My mother every time ngamuti mama ndora kunamatira ini Mwari kusunungura mosiya zvese tozvipisa unonga kuti ora ndife nini ndikwanire andiufeni andiufa. Fear of death is kept here aringanga. Yet maybe she had a great destiny. Yes. I believe she had a very great destiny, but fear of death. Nekuti ukakundwa nevanhu varume 4 vekuna 2 Kings vava nemaperembudzi. Unozwa kuti varume ava vari maperembudzi. The Bible says vane maperembudzi vavakandwa kunze kwoguta kazi chiendai kunofa ikoko nechirwere chenyu ichocho. So kukazoitika Elisha anopa chiprofita tomorrow by this time muchange bhari nezvitengeswa eshekel bhari and all that opiwa chiprofita. But wakashaika munhu muguta because guta rakarapambwa newakaipa. The city rakaraiswa a siege, rakaraiswa into bondage. These men vanoti vari kunze kwoguta vanotaura kuti hama dzangu tingagara here pano kusvikira tafu. Tikaendawo kumaSiria ari pakati peguta akatiuraya atiuraya uye tikagara muno tinofa. So kusiri kufa ndekupi? Kuti kusiri kufa ndekupi? Kusiri kufa ndekupi? Because ukatarisa upenyu wako chamari uri mupenyu pane zvakawanda zvakafa. Ukatarisa upenyu wako wonguri kuti uri mupenyu pane kune zvakawanda zvakafa. But kusiri kufa ndekupi? Because mumwana wetu aiwa inini aposo aiwa njuida kumatumtura because ndogona kufa ndogona. I have seen people vanojoka vachibva ikoko kusina chiri kubatika. Kune vakaenda vakauya vachipeka, kune vakaenda vakauya vachinzi madam pekai mabhegi enyu kundatatsei baba ndati iwe kuda izvezvi yenda aiwa pati takashada ndati dzokera kwawakafa pati takanzina mweya eti manye tibatanidze zvinhu zvifambe. Shamwari, the time to stand your ground, the living are ruled from heaven, not by the dead. Menyaya kuti watinonamata mupenyu akaparadza uyo akabata rufu anosatana akamutorera makizi erufu neatis. When we understand that, we stand our ground tonamata. This one, I'm just seeing the grace of God. Yes. Mwara nenyasha nemhuri yekwangu because we are few at the same time. We once saw Rufu Mumba maybe 1996 family, like in my mother's children. 1996, that's almost 30 years. I'm saying it's the grace of God. So when we talk about this, you understand what I'm saying. Can you imagine it set up your open one? Ukazvisa izvozvo unotora nyaya ndikutaura very serious. Muri kuti chikono changa chitadzoki. Muri kuti wanano yangu yakatofa haitadzoki.
murukureva kuti pfungwa dzangu dzakatofa hachadzoke. But I tell you tonight, with Jesus, the resurrection and the life, iye akafa kamuka nezuva retatu yokuti iye kana akafa ndiye anotonga upenyu. Enough of this thing. I was telling people chinoita kuti iwewe uwanike uchitenga jira ren'anga kana rei yetiyerekaliya yechintusina inyaya yekuti unodhraivwa nerufu kuyapeti unazi unopushwa nekutya rufu. Unonzwa chiti kuri kuti kwanzi munhu wese abatanidze mari because tikasadaro unofa. Tazobata muzosunday because Sunday we want us to pray. It will be Sunday divine judgment Sunday. Yekuti akamboti Sunday songwananzi paguva maiwe ngasangane naMwari ngaangolelenga. So tonight as we're eating the communion, I want to declare this scripture. He took our flesh and our blood and took our nature so that we have his nature. So unofana declare ndine nature ya Jesu ini. Yes, ndine nature ya Jesu. Ndine akatora nature yangu kuti ndive nature yake. Akatora Adamic nature sa second Adam kuti ndive ne divine nature. Divine nature haifi, divine nature haipengi, divine nature hairwari, divine nature is being like God. Those who follow it in my life because of the communion. And at the same time, he freed them from the fear of death. Kuti unotovaudza amini vanotoziva kuti ndotoudza chisina kufa ndechifi. Tarisa upenyu wako wakatofa iwewe. So kana ukati inini ndichafa, my mother told me when I got born again, you shall die. Wakuda kufa kuti nenzini ndakana mwana wana chararama. Can you learn to answer back neshoko ramai? Unonzwa munhu audza auroro you shall die, I shall not die, but I will live. Yeah, Aurora, Bible shoko ramai. It is not good for a man to be alone. Yes. Yes. He who finds a wife finds a good thing. Yes. And obtains favor from me. They will find me. You and wife, they will find me. Yeah. Then I will always. Hey, Bible, you know, what God has joined, let no man put us under. Yes. But my children is so. I'm not going to basa kuvhundutira vanhu nemaemotions mumamwe anozobura nyadzi anozotuka ndezvenimekoko ndezveno nemiwo taura verse, because when you speak the word, the Bible says speak a word, speak a word, speak a word. When you speak a word, challenging, because these people most of the times I will tell you, but they give inspire you. Sewa ndakatoza na mwari kuti wako mai haasi munhu chete mwanangu iolta ukamva achitaura haasi ega so nyatsomuteerera kuti ari kuti chii ukamva achitaura kuti uchadai nyatsoteerera kuti can you descend enough kuti undimai imati mwanake munhu ane 52 achipractice womwa tukamdisena kuti ndiyari kutaura kana mandi chero asina kana kupfeka hakata anoona kutaura riri dhimoni ndikototi akana zvarewa namama kwanzi ndisiye murume rega ndimusiye akana mama vataura ngandipfeke mabhegi angu ndaiseveza ndimekapu pano mukadzi aitaura mwana anga misbeva ndikatoti baba wacho ndinomusiya ndoende ndotosiya marriage ndikati ngamakazvitemba mainhiya kuti unosiya unodaro munhu atoneta anobva atienda kuya kuti chenjere kutaura wakagarwa chamani
unogona kutaura wakagarwa nezverufu zvinoda kuparadza zvakanaka. Tonight as we are eating this communion, we want to declare kuti Mwari, we have the nature yenyu divided. At the same time, we are free from fear of death. Ndaramba kuparadza zviri zvangu nemashoko angu nekugarwa nekugarwa nasatani kuti ndiwo unotonyatsombatsira kumbatira microphone. Taurai Satani, taura. Taurani, ngavanzverese. Koyabe usapedza dani microphone kani. Mtorere udzingere saka Jesu. Unotaura inini handifi. Kune mumakaudzwa nehama aramba kuenda kumakuva. Kanzi uchaona kuti uchatambura. Ndikamubvunza kuti iwewe pavataura mashoko ewo wati chii? Ndoti chii zvangu mai kana mai guru vataura. Mama yangu realm yandikutaura ndeyaGalatians 2:20 yekuti I have been crucified with Christ. Ndakarovererwa pamwe chete naKristu. Handisisiri ndinorarama. Ndiri Kristu akurarama mandiri. Upenyu hwandiri kurarama munyama. Chipoti upenyu hwandiri kurarama munyama. Hanzi ndakurarama nekutenda kwemwanakomana waMwari. Kusvika papointi yekutaura yekutonzi if I die, I die. Ipoint yeMwari akakudza ndiudzei statement yatogara taura pano. Hakuna kana munhu akataura mashoko ekuti if I die, I die akafa. Wese akataura mashoko ewo makaparidzirwa musosani akataura mashoko ewo vakararama. Idzi dzinoti maiwe ndofa ndio dziri kutofa. If I die, I die. Itai zvenyu but inini handiti izvozvo. Watichi iwe hausiwe mutuku guguru kondandiri wakufosva mumhodzi. Iwewe ndiwe mwanakomana pano unofanira kubata zvese. Akauya kwandira apostle inzwai vanhu avo ndikati stand your ground and say ndiri mwana waMwari. Ukanzwa chero makunamata nesuwo tiri kunanga kwanyapiti kuti vana nesuwo toda kudhila nawo muzvisana. Nesuwo tinonamata nesuwo newewe unorama ini madovana kuudza unonamata iwewe wakabata muti iwewe manje. May God help us. No more bondage unto fear of death. Mwari ngakusunungure kubva pakutya rufu. Kutya rufu nekusungwa nekutya rufu. Because Jesus conquered demons, conquered ghosts, conquered the spirits of the dead. Because akamuka kubva kune vakafa. So hakuna mweya umunhu akafa unotonzi unofanira kutonga upenyu hwako. Unoti utonga wauvhumira ndiwe. I've known people vanoendeswa kumakuva. Handei munofugama mudze gogo venyu zvamunoda. Fugamai gogo. Tauya sevazukuru venyu. Goiona iri kuze newe yakunyara. Tauya sevazukuru. Wananozanetsa. Varuma vawanike. Ipapo urikuudza iri kushiyo. Number 1, 2 yakatopa isitori nakani. Yakapedza vevamwe. Ndoyakuda kuti imuke izopa iwewe. Uyapedwa batsirika chamwari tonight. Akafa tonaka baisikoro. Urikuti ndakuda kutenga mota. Tonight we want to eat the communion of the revelation. Taramba kutongwa nezvakafa ngatimukei and eat the communion.